In July this year tinoona kuti aiwa nyika yeZimbabwe inorelease a statement ichiti aiwa we have coped out, aiwa takwanisa kurwisa the cholera outbreak munyika yeZimbabwe. Achavi takasangana ne cholera outbreak pane chitiko chinoshamisa chatoona kuti aiwa Bulawayo specifically neHarare panapa toona kuti aiwa vanonzi aiwa vakomana kurufanira kutodeclare kuti kwati outbreak yecholera noda kokuti maconditions achiririko aiwa ndo anokonzeresa waterborne diseases. Sana pina mashuka mudanyogo panapa noti subscribe or like on the bell icon. Tichipinda pane this headline rinoreleasiwa ratiri kuona iro ramuri kuona video ranyogo richenze Harare Bulawayo face another deadly cholera outbreak. Tichipinda panapa toona kumunanyora vachiti experts has called on government to urgently declare Harare and Bulawayo as water challenges a state national disaster to allow urgent outside intervention to prevent a health crisis following the recent deadly cholera outbreak. Authorities declared the end of the cholera outbreak in July this year, but health experts say the conditions which caused the waterborne diseases still exist and need urgent attention. Ndomashwa tukona panapa vakomana aya vakanorelease vakati aiwa takakwanisa kukunda cholera outbreak achetiki munyika yeZimbabwe kuna July, but na maconditions ari kuitika aiwa munyika yeHarare neBulawayo aratidza kuti the government iri pacho yoga iri kukonewa kukwanisa kubata cholera kuti iparadze, kuti waterborne disease ese aparadzwe, kuti vakwanise kuona kuti aiwa nyika yeZimbabwe yava free from this disease. But toona kuti they are now seeking international interference kuti aiwa mamwe organizations nemamwe countries ngapindire nyika yeHarare neZimbabwe, the same country aiwa yakaburitsa more than millions 13 million yaigadzirwa the Sabc summit ameno mari yova iwanepi iri kukonewa kurwisa aiwa munyika yeBulawayo neHarare waterborne diseases. Timotidze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pane comment section medu musangano subscribe or like and turn on the bell icon.